Madoko mabuja tauya nhau dzanyasi zuwa rochinomwe mwedzi uno waKurume. Nozuro kuGweru kwanga kwakapendewa yero nokuti bato ravachamisa rakaenda ikweyo koita rari yaro kumukoba. Aiwaidi zvinhu zvacho zvaita kunakidza. Ipapa vanhu vese vandosara vari kuti chamisayo atigonera fani. Tariro yese yanga yaita kupera kusvetiwa kunge pari kusvetiwa ropa, asi izvezvi yaita kuzara, vanhu vakuita kunge bhora rapombiwa mweya, zvinhu zvinotofadza chaizvo. Iye chamisa paagoreketa agonyepa vanhu kuti achada kuti Gweru ndiyo iite guta guru ronyika, nokutoti ndo pakati nopakati kuti nyika yese ikone kuita zvokusvika kuguta guru zviri nyore, uye kundoti zvese kuHarare. Ticharamba takaringa kuti zvichakuoneka chere kana kuti zvichadini, asi tiri kufara. Agotoreketa pabodzipo kuti wachada kubisa watevedzeri wemakurukota. Pabodzipo vanenge vaine makurukota anondosvika 13 chete. Izvi zvinofadza, zvinoita kuti patariro kuti peno zvikaitika kuti shanduko iitike, aiwa zvinoita kuti nyika yedu iwane kuchengetedza homwe yayo zvezvino. Kwaburika makwaiyo kuti kwaizeki yagodzinga vanhu vanoita michini yechimanje-manje vanonzi pachirungu maIT specialists. Kwai wadzingiwa nonyaya yokuti gwaro rakabuditsiwa riya richigopowa pachedu, kwai ranga raisafanira kubuditsiwa. Aidi hwendo huno heno kuti vachaita zvokudini, waakutotsvaka ipapa kuti woita mubiro wakaita sei, nokuti zvaunga wajaira zviya zvakaita kuenda nopamwe. Idi peno ndikuita kwayave kuti zvinhu zvo zvigofumuka, kana zvafumuka zvione kukundiwa musarudzomo. Hurumende iri pekuburitsa kuti yagosenzesa seiko mari yakabva kuIMF inoda kusvika bhiriyoni $1 okuAmerica. Paribe izvezvi ari kuziva pavanhu vese vomunyika kuti yakagosenzei mariyo. Ipapa tandoringira nokuti paribe kana chisvinu chiri kureketeka, paribe kana chibodzi chiri kureketeka nevakuru vehurumende. Ipapa nonzara yaringana nonyika iyi, tamirira kuti tione kuti zvinenge zviita sei. Peno vanenge vachigotitengerawo chibahwe chakachipa kuti tigone kudya zviri nani. Heno ticharamba takandoringa. Zuva ramangwana kwaiva munangagwa vari kuenda kunyika yoKenya koita mazuva 2 ikweyo, vachiita akatomboka nyai nomutungamiri wenyika ikweyo. Tichagoringa kuti vanenge vari kureketei kana vabenhuka, nokuti paribe chagoreketiwa kuti vanenge vari kuita ichi chaicho nohofisi yavoyo. Kwai hurumende yagonyepa nevarairidzi wese kuti pasaike kana mubodzi anopfekera chinhu chakada kuita choyero. Kwai izvi zviri kuitiwa nokuti yero iyi yabva yaita kuti kwai yazikana kuti wara hwemasunflower room huri kuita kutoti vanhu vese wazikane kuti ndowachamisa. Izvezvi zviri kutorwadza nokuti kana munhu wangu wogarawo uino hembe yako yoyero, aidi kwakutoisa mupiro peno zvingaite zviri nani ndokuti ugone kuisenzesa, nokuti kana uri murairidzi zvinogona kundokurerekera nevanhu vanoita zvinhu zvoubhinya hwakadandi. Wamutoli Ncube wagoburika vari kureketayo kuti kwai nyika yeZimbabwe yakataikirwa nomari inoita mabhiriyoni okuAmerica 42 nonyaya yezvirango zvoupfumi zvagoisiwa kuvakuru veZANU-PF. Aidi zvinotorwadza, unosaya kuti zviri kumbodini. Ipapa kana kuti mari iyo yagoboyeka sei yavari kureketai, tichatadza kuiziva isu. Ipapa chavari kutadza kureketa kuti mari iri kuburika munyika zvisiri pamutemo, nokubiwa kunoita zvinhu pabodzipo nochimanja mubudu chavanoita, nokuita kusikinyatuko nokunokora kwavanogoita muhomwe yenyika yakawanda sei. Idi zvinoferefetiwa nomuferefeti mukuru wenyika ndo zvinhu zvinoita kurwadza kuringa izvozvo. Tiri kufara kuti kwai mumwe wekuBritain anomakutukutu womari anoisa mumigodhi yakasiyana-siyana, kambani inonzi Galileo Resources, kwai yagobvumirwa kuti itenge mugodhi wokamativu wolithium. Aiwaidi waakuita chivirangwe kuita mujaho chaiko, nokuti wada kuti waedze kubatana nowaChina wapamberi munhau dzokuita lithium dzi. Tiringadzo mutambo
kwai Zimbabwe Cricket Nyasi yaita musangano watungamiri wayo wakangobvumirana kuti anonzi Lance Klusenham ndiye aitiwe munhu anorayiridza wakomana avo wokukuba bhora Rome. Haidi ticharamba tichiringa kuti zvichaita kuti nyika yedu igone kukundawo chere kana kuti zvinenge zvichiramba zvakandodando. Chikwata choZimbabwe choDavis Cup kwai chaburitsiwa pamutambo nokuti chakadyiwa nechikwata choEl Salvador nozvibodzwa 3-0. Haidi zvinoita kuhwadza, asi tiri kundoemba kuti zvichaita kuti zviitewo zviri nani peno mangwanaya. Chikwata choKepekepe chakagokwamura kuzvambaradza chaiko kunomhonya chikwata choHwaHwa nozvibodzwa zvinosvika 6 panya. Haidi Chicken Inn yagokundawo ZPC nozviiri, apawo Tenex noHighlanders paribe kana akagoedza mumwe, zvinotoita kuhwadza chaiko. Vari kuringa zvosarudzo zviya ipapa kuChivi South kuna Faith Chuma wePZ, kuna Shadrack Mapope woMDC Alliance, kuna Thompson Muhlolo woCCC naMunyaradzi Zhou woZANU-PF. Tigoziva vanhu vekuenda kovhotera. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. MuSouth Africa kubva mangwana wakutanda kutengesa masaisai orudzi wo5G. Tichagoringa kuti zvichaita chere kuti kuenda padandemutande kuderere mutengo munyika iyi kana kuti hwiba. Imo muSouth Africa nyasi mahwadza vanhu vasiri vomuSouth Africa nyasi kunzvimbo yeAlexandra vanga vari kunetsana vanoita zvochimbavha Operation Dudura nokuti kwai wagoti iwo uburikai munyika. Zvatoita kuti mabhizimusi apfikiwe nokutoti panga paribe kana chisvinhu ipapo, zvatoita kuhwadza chaiko, asi wazhinji wagoreketa kuti kunyange mukadari zvichahwadza mangwana. Mubato rekutonga muSouth Africa roANC vanhu vatotanda kuita zvokutsvaka rutsigiro rwokuti vagovhoterwe muzvigaro zvakawanda-wanda pakupera kwegore rino, nokuti ndo pavanenge vari kuita musangano wokutsvaka vatungamiri wavo. Haidi panenge paribe kumira mushe ipapa, ticharamba hedu tichiringa kuti zvinenge zvichipera sei. Kwai Tanzania yagoreketa nonyika yoRussia kuti vanhu vayo vagone kugoburitsiwa muUkraine zviribe njodzi. Haidi zvavo wabi yedu wakatozvikona zvokuita kureketa noRussia zvi. Tindori panyaya yebodziyo, mafuta ari pekupepetiwa dzimotikaya kwaya kuita $130 chaiwo pamarita 100 ega ega anonzi pachirungu barrel rebodzi. Haidi paribe kumira mushe ipapa paheno kuti kwedu kuzeraku vari kuita zvokuita kudini. Ndofunga tichagona kana kutopinziwa mumapondo 2 chaiwo, $200 chaiwo parita rebodzi ropeturu pakupera kwemwedzi uno. Chikwata choManchester United haidi chagoita kuita kukwamuriwa kudzikisiwa kuisiwa pasi chaiko nechikwata choManchester City. Zvese zviya zvaimboitika mazuva aFerguson panga paribe, asi wari kureketa makwai wagoti iwo Cristiano Ronaldo achazvidaba nokuti chikwata chacho chanyanya kudyiwa. Abva andoreketa kuti ndahwara ini ndichazvikona ba zvokutamba zvo ndichihwara. Heno kuti zvichaita sei, ticharamba hedu takaringa iko zvinoperera. Tiri ipapo mabi angu, tagumira pano panyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.